Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: mukomana Nash, inini ndiri kunzi ndiri mukadzi wengozi, ndokusaka ndisingakwanisi kuroorwa, saka ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Hanzi mwana asingachemi anofera chete mumbereko. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So ininiwo mukukura kwangu ndaingozviudza kuti zvimwe kuda inhau yekuti ndiri munhu anofarira kungogara ari ega. Ndakangozvivharira mumba ndichiverenga mukoma apa kuchikoro. Ndaigona chaizvo pandainge ndichiri kuprimary school mukoma, ndainge ndiri head girl zvekare pandainge ndava kusecondary school. So ndakati ndava form 3 ndikabva ndatoitwa head girl. Zvinova zviri zvinhu zvakatoshamisa vanhu vakawanda. Mukoma ndakazobuda nema straight A's after tazonyora maexams edu O level. Mari chete ndio yakazotinetsei, but ndainge ndichida kuenda kuuniversity, asi sezvisinei ndakabva ndachizoita madiplomas angu uye zvekare ndikabva ndachizouyawo kuno kuSouth Africa. Mushure mekunge ndauya kuno kuSouth Africa mukoma, I then upgraded myself, ndikaramba ndichingoenda chete kuchikoro kusvika pari zvino mukoma. I do work in a bank muno muSouth Africa. Zvose mapepa ndinawo, uye zvekare kunyange ndikati ndinoda murume uyu ndinokwanisa kutomudata munhu iyeye, but mukoma Nash, ndiri munhu andotongosangana nemabad luck. Mukoma, there was this other time apo pandakatenga imwe motikari yandainge ndichinzwa kuda nemoyo wangu wose. It was a beautiful BMW. Ndainge ndakaida motikari iyoyo after saving for a very long time. Of course ndakazoitora hangu through the bank. Motikari iyoyo mukoma, kana kuri kunzi uri munhu anenge achinzi anoshandira ngozi, zvechokwadi unenge uchita kushandira ngozi, ende kushandira ngozi kunorwadza mukoma. Ndakaenda kudealership on the final day that the car was supposed to be released. Saka ndainge ndagara ndiine motikari yangu, ndikabva ndati ndoita sei, vakabva vati no problem, they can offer me a driver, then we can go to my place. Saka inini I was driving in front, iye ainge ari kumashure. Kungofira kungobuda padealership chete, motikari iya ikabva yati zi, kutoti motikari muka, motikari muka, motikari ingamuka. Apa I'm talking about a brand new vehicle. Mukoma Nash, motikari iya yakabva yachizotorwa ndokubva yachizoendeswa kugarage. Then they said terminals battery, there was something that had happened. Motikari muka, motikari ikamuka. We drove mukoma Nash. Kana munhu usati wakambosangana nazvo unokwanisa kufungidzira kuti these are just stories. Mukoma Nash, takati tava mutown like the last robot kuti tinge tichizoenda kwandinogara, then we had an accident just like that. Mukoma uyo ainge achidriver motikari iyoyo, then there was another guy who was in front of him. This guy then just put into reverse gear achifungidzira kuti maybe ainge aisa munumber 1 kunodai so, ndokubva areversa bumping straight into my car. Pandakazviona mukoma nepaview mirror ndakangoti nhai Mwari, kochiko chiri kuda kuitika. Mukoma Nash, that was the accident that happened. Saka light remotikari yake rikabva raita messed up. That guy from the dealership akabva ati maybe iwewo kana uine mari tikakwanisa kutaurirana naye, because painge pasingambodiwi mari yakawanda just to go and fix this headlight. Kunze kwekuti tinge tichienda kumba, takabva tachizoenda kune umwe panel beater. Tasvika kwekwe mukoma Nash ndokubva tachizogadzirisa light reria. Mushure mekunge taita saizvozvo, kunodai mukoma ndadzokera kumba ndikati let me park the other car ndimbonyatsokuiona motikari iyi, but already I was stressed mukoma. Ndo zvinongorwadza pazvinhu izvi zvema-spiritual attacks. Unoita imwe stress yekuti you won't even be able to function anymore, because hondo dzaunenge uchirwidzana nadzo, dzaunenge wakatarisana nadzo, dzinenge dziri hondo dzakakura kwazvo, ende usina munhu anenge achikubatsira. Kuti nditi makii
ndakaita zvekuita sei nawo mukoma, I don't even understand. Ndakazotobetserwawo nevamwe avo vainge vachitoitawo maexercises avo, umwe murume nemukadzi. Ndopavakabva vachizoona makii ainge akadonhera pagedhi, ndopavakabva vachizotanga kunoka, vakati makii awa. Zvinhu zvekuti zvakandinetsa kuti this guy from the dealership, zvechokwadi mukomana akandipa makii, and then I hanged these keys because at the back of my door, that is where I hang all of my keys. Saka kuti nditi maybe I took them here nekusaziva, ndikabva ndachizongobuda gedhi pandainge tichitaura naye akamirira motikari yenge ichiuya kuzomutora so that he can go back to the dealership. I truly do not even understand kuti chii chakaitika. Mukomana motikari ndakazoitora hangu ndikafamba nayo. Motikari iyoyo yakandiburitsira mari, ende chakazondirwadza ndechekuti kumusha uko pane umwe weukama uyo akazongondifonera akabva ati, naiweko motikari iyoyo wadii wangoitengesa zvako. Kuti nditi akaudzwa nani kuti ndaiva ndiine machallenges awo andainge ndichisangana nawo pamotikari yacho iyoyo, I really do not even know, but sekuda kwavo ndakazoitengesa motikari yacho. Mukomanashi ndakati ndichingonotengesa motikari kusvika pari nhasi, each and every month ndinongoti ndichingoshanda, mari inopinda mari ichibuda, nekuda kwezvimwe zvikweretiwo zvandakazoita. Ndo zvinhu zviri kundirwadza manje kuti zvechokwadi kunyange ndakanzi ndiri mukadzi wengozi, but pari zvino ndiri kutongoshandira ngozi mukomanashi, mari inongopinda nekubuda. I don't have any financial freedom at all. So handiziviwo mukomanashi. I know kuti kunzoko kune vamwe vanhu vanokwanisa kundishora, but ndanga ndichidawo kuti kana paine vanoti vanozvigona vanokwanisa kundibatsira ngavakupei manumbers avo, so that kana kuri kunzi munhu uyo wacho akaenda akanodeketerera zita rangu paguva remunhu wacho iyeye akapondwa, anonzi akapondwa nasekuru vedu, mukomanashi munhu iyeye zviri nani kuti mweya uyu wengozi unge uchizotevererana nevana vake, nekuti ndo zvandinotoudzwa kutoti patori nemunhu akatodeketerera zita rangu apo pandainge ndichiri ne7 years. Shuwa kundiitira utsinyi hwakadaro, I can't even enjoy life mukoma, because ndiri mukadzi wengozi, ende ndinotorota umwe murume anouya kwandiri. Murume uyu paanouya kwandiri anenge akapfeka sutu yewhite, apedza kurara neni paya obva ati dai kwanga kuri kunzi handina kufa zvimwe kuda ndaikwanisa kuuya kwauri physically ndonyatso kukurakidza kuti uri mukadzi wangu. Dzimwe nguva anobva atondibata ruoko rwangu pandinenge ndichiramba, obva ati ona ringi iyi, tarirawo neringi yandakakutengera yakanaka chaizvo. Mukomanashi, when you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ndiri kuzvinzwisisawo neni apo pavari kuti kana usati wakambosangana nemasituation acho unokwanisa kungofungidzira kuti zvimwe kuda dzinenge dzingoriwo nyaya, asi let us try to assist here in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Mukomanashi, nai ndoda kuziva kuti zvinorevei. Ndakaona mbuya vangu vakafa vachifamba ndikapesana navo pandakazocheuka wanikwe hapachina munhu. Saka ndodawo kuziva kuti zvinorevei. Izvi zvinhu mukoma zvakaitika, this was last year pandakaendawo kumusha muna October. Saka kubva panguva iya yeCovid ndainge ndisina kana kumbogara ndakawanawo mukana wekuti ndige ndichienda kumba because life yainge yakaoma. So patakazoita sekunge zvinhu zvedu zvainge zvava kuendeka nemurume wangu ndokubva tachizoenda kumba, but mukomanashi takati chinosvika kumba painge pachinzi paifanira kuti pange pachizodaidzwa n'anga mumusha, uye zvekare yaifanira kuti inge ichizochenura musha. So mukomanashi iniwo ndainge ndiripo ipapo, but ndakabva ndachizorota gogo ndakavarota vachiita sekunge vainge vasina kufadzwa nazvo zvatainge tichida kuita izvozvo zvekuti pamusha pange pachizochenurwa. Zvino ndakashaya kuti ndoudza ani, saka ndakazoti nerimwe zuva ndangomuka hangu ndichitonzwa mudumbu, ndikabva ndabuda panze
ndakati ndiri panze kudaro ndopandakabva ndachizovaona gogo, but mushure mekunge ndavaona gogo vakarakidza kuti ivo vainge vari munhu ainge asina mufaro. Ndakazoti ndacheuka zvekare because pazvakaitika ipapo handida kunyatsokunzwisisa kuti what had happened. Pandakacheuka kuti ndike ndichanyatsokucheka kuti ko chii chaiitika, mukomanashi ndipo apo pandakabva ndatongoona kuti gogo vaivai vainge vatonyangarika. Ndakatovaona mukomanashi, noti zvinhu zvekufungidzira kana kuita sei, I saw her. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo kuti nhai zvinoreveiko izvo zvandakaona nekuzorota. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 28 years kuberekwa. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Handizivewo kuti ndikazvifambisa sei. Ndiri munhu wekuti kana ndikawana basa ndikangoshanda zvimwe kuda kwemwedzi 1 then ndinobva ndatodzingwa basa. Ndambozamawo kuti ndinge ndichidzifambira nyaya dzacho, asi still mukomanashi ndinoti kana ndikaenda kwandinenge ndaenda ndinobva ndanzi inini dambudziko riri pandiri rakakurisa. Saka vanhu vazhinji vanozongokumisidzira vati kwandiri, aiwa uchazodzoka zvako time kana wazodzoka ndichazokubatsira. So I really need your advice mukomanashi. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Neniwo ndaneta kushandira pasina, kungoti chete ndiri munhuwo anotongoshingirira muupenyu. Dai kwanga kuri kunzi handinamati zvimwe kuda, ndikadai ndakauya pano ndichitsvakawo vanhu vanokwanisa kundirombesa, asi ndakazviudza kuti kwete, izvozvo handimbofi ndakazviita, zvitori nani. Ndakazviudza kuti ndinge ndichitambudzika hangu, asi ndichangoramba ndakatarisa kuna Ishe Jesu Kristu. But ndauyawo pano ndichitsvakawo help. Kana kuinewo vanenge vachida kundinamatira, you can pray for me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Kunzoko vanhu vazhinji havasisina hope, kungorarama. Unenge uchingoona vanhu vachingofamba, asi vanhu mumwoyo vanenge vasisina kana hope at all. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo mukomanashi, I covered up for myself. Mwana wangu uyo ainge aine 3 years akafira muswimming pool. This was after I had forgotten to close it. I regret mukoma, but I then did a cover up. Zvakaitika mukomanashi, ndakati ndapedza kuswima. This was after tatanga kugara pamba painge paine swimming pool. After ndapedza kuswima kudaro ndo pandakabva ndachizongopinda hangu mumba. Saka maid iyo ainge ari panze, ndikangoti zvimwe kuda achazoita achitarisa mwana, but ainge ari busy nebasa rake. Saka maid uyu mukoma akazotombopinzwa busy nemapurisa, akatombogara mujeri ndokubva achizobuda hake mujeri meya. This was after 8 months. Andichanyasokurangarira zvakanaka, ndokubva achizorohwa permanent ban muno muSouth Africa. Ameno kuti akazodzoka here kunoko or whatever, but akazoenda hake kuZimbabwe, vakaita zvekumudipota after she had been released, because akanzi ndiye akakonzeresa kufa kwemwana, even though it was an accident. Saka ndakapinda mumba mukomanashi, ndainge ndine zvandainge ndichida kuita pafoni pangu, kwava kukanganwa kuti mwana ainge ari panze. Ndikangoti maid, ona iye aripo panze ipapo. Ndakazongonzwa maid
ava kuscreama. Pandakabuda mukoma ndikabva ndatoona mwana atopapamara pamusoro pemvura. Aiwa, upenyu painge pasisina, mwana ainge atofa. I covered up, ndikabva ndatotanga kutofonera mapurisa, and I made her to feel like she was the one who had caused everything. Ndikapopota ndichichema pasina kana nguva mapurisa akauya, iyewo kuti ange achikwanisa kurondedzera kuti chii chainge chaitika. She was in shock. Semunhuwo wekuti ndaitoziva kuti it was my mistake, ipapo you won't even get shocked. Asi uyo anenge asina chaanenge achiziva, zvinhu zvakadaro zvikaitika, then you get so shocked zvekuti you panic and ushaya kuziva kuti wotaura uchiti kudii. Ndo zvakaitika ipapo mukoma. Kusvika pari nhasi wangu murume haatombozvizivi kuti I am the one who is responsible. Because of pain mukoma, ndainge ndiine family planning yandainge ndichishandisa, ndakabva ndachizorekedza kuishandisa, trying to replace my son mukoma. Ndo zvakaitikawo izvi. Naizvozvo ndoda kungoti Mwari dai mandiregerera. Zvese izvi ndakazviitawo mukutya nemukuvhunduka, nekutya kuti ndinokwanisa kuzosungwa, vanhu vachiti akazviurayira ega mwana wake. Nai ndinganzi ndakatadzawo here by protecting myself. At least ndakazokwanisa kuzozvara umwe mwana, even though I can never replace the life of my late son. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Ya vanhu kunzoko vane mamwe masecrets anotyisa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.